Munoanza neseni. Chian? Chinyaure. Chinyaure. Amai Chinyaure? Epifania Chinyaure. Chinyaure. Nzvimbo yatiri inonzi chini? Zenda. Handiti. Makatsanangurira kuti zvirongwa zvamuri kuita muchisenza neNational AIDS Council panyaya dzekudzivirira utachiona hweHIV neAIDS zvakamira sei? Ini nhangu ndiri agent weHelp kwaNembudzi. Ndofamba ndichidhirivhara maprotect. Ndichikurudzira kuti vanhu vashandise maprotect. Ndichifamba ndichiisa mumabhawa. Nokuti mandakangona hangu kuti ndomunonyanyofarira vanhu, ndomavanovirirwa vari, plus ndomavanozofarirawo kuzotorawo kana kwadini kwasvika. Tinowanzoziva kuti nzvimbo dzinotambira vakomana ivava vanowanzoshedzera kuti yekeleyo kunoko zvakamira sei? Vanhu vanoshandisa maprotect. Kune vamwewo vanenge vagara vakatongokanganisika nechekare. Haivavo vanogona kutongotsiva. Protect ari nanogona kushandisa. Asi kana muchinge masangana nevanhu vakaita saivavo, dzidziso yamuri kuvapa ndeyekuti chii? Kana ndikakusangana navo, especially kana pari pamabhawa, ndinototaura navo ndichivakurudzirawo kuti vashandisewo maprotect akangona vashandise maprotect. Vachindawo vachinotestiwawo vachioneka kuti vakamirawo sei. Vachindawo vachinoonekwawo kuti havana nhandikire here zvirwere zvakaita semakenza nezvimwe zvirwere zvakangosiyana siyana. Nzvimbo dzinowanzoita mamainers aya panonzoya vasikana vanenge vaitsvaga vanoita basa nenyaya dzepabonde. Kunoko vari kwei? Munovadzidzisawo zvakaita sei zvirongwa izvozvo? Tinovadzidzisa kuti vashandise maprotect. But pane nyaya yekuti pamunounza makondomu echirume nechikadzi ndeapi ari kunyanyoshandiswa? Anowanzofamba ndeechirume. Echidzimai haasi kufamba? Handisati ndambotorerwa echikadzi. Echirume anokwanisa kutorwa akawanda zvakadii pasi? Ndikatodhirivhara kana zvikadhibhokisi kana 2 mashopu mapamanga pane pandotofuma ndikogona kuwana kusina. Kunyanya munzvimbo muya panoedzerwa vanhu vachifara. Ko echidzimai aya makambonzwanzi sei vasingafari? Aiwa, handina hangu kumbobvunza seavamashandisi. Zvino ndikatovadzidzisa kuti shandisai maprotect echikadzi. Fodzwa nemashandisirwo anoitiwawo haanyanyofamba. But mune muinawo? Ndane ndifunga kuma9 months. Chakaita kuti munge muchishanda navo chii? Pakasvika vanonzi vachiwara vakabva vangosvika panapa ivo vasikana mari dzavanocheche dzakamira sei? Zvichibva kuti ane zhara yakadii. Unogona kunzi pondo ada mari yesadza kana vo yakadii sezvangosiyana siyana. Zvazobva kuti ririkwe here mari? User kana kuti bond? Aiwa bond, ungakaita neuser wapedze. Asi muri kutobhadhara ma15 yakanazvo? Kana uri nenyeri unobhadhara unoda kutapudza uchuru. Vane mazako kanyanya musoro zako. Pane ada kutaura here. Ndingangode kubvunza kuti let's say vakechandisa kuzvo pane marumu here maloji kuti vanoenda kuti vanenge kutengesa ndokwanisa kutaura pana painenge kwazvinoenda asi ndichienda bhawa ndisati ndambosangana neproblem kubva zvandatanga 2017 kusvika rinhasi handisati ndambosangana nesvijondi bhemba handisati ndambogwira vhurwa handisati ndashaya makondomu panguva yanenge ndichida kushanda basa ravo.
takatarisa nyaya dzekubhadhara idzi vari kubhadharira vakomana vakomana vari kubhadhara mari dzacho dzakamira sei sokushanda nama$10 waifurse mari vakubhadhara usiku wese mari 35 yowe bondi kana kuti yes aiwa bondi handiti imimi sevamadzimai anoita basa irori pane nguva here yamunotombosangana mogara pasi motaurana nyaya dzeutachiona hwehiv tinosangana dzidziso yamune muchipanana ndeyekuti chii dzidziso ndeyekuti tasikanaka kana tawirira kudai so kuzoenda kuchipatara iwo munhu wawirira mushonga unogona kumutadza kunosvika kunobatana nemasoja emiviri yako nekuti unenge wanonoka kuenda kuchipatara saka sina tichinokurudzirana tosikanaka kana chinge munhu achinge arwara kangoenda kuchipatara kana kuti ndonzwa musoro kana kuti mangona ndanzwa magamzi emazino mangona ndanzwa musoro ngoenda kuchipatara unotestiwa bude bachena imi mane nguva yakareba zvakadii muri muno pa2013 tikati paperiod iyoyi makatomboshaikirwa here neshamwari dzenyu nechirwere dzakanyanya pa2013 pane mafrendi angu inini andaitasimawo anga takarasikirwa nomwedzi wenoti takashayika muna February gore rimwe umwe takashayika 2013 2014 uri muna March ichirwere ichochi hanzi imimi hamufariri kuseenzesa makondomu echidzimai zvikonzere ndezvei vashoma vamwe vanogona kuchita nekuti chinomboitika nezvekuti makondomu echirume anogona kupera pane echikadzi ndingatadza here kuita basa nekuti makondomu echikadzi handimakwanisi ndotomakwanisa nekuti ndozvandaenda kare asi mungapiwa choice pane rechirume nerechikadzi mungada kushandisa here inini ndapiwa choice pane rechirume nerechikadzi ndofevha rechirume just because rechikadzi ndogona kurindisa izvezvi iri rine maavhasi arinofanira kutanga ndarisa munhu pamwe anenge aida kuenda saka ndotanga ndofanira kufevha rigande neyechirume isusu tinoshanda tichipa vanhu ruzivo nezvezvirwere zveHIV/AIDS mapurisa time kusaparadzira kana vanhu vachingogara tiri pai mapurisa time zvinobatsira danzo kwanzi muri kutreka patient ari zvikuziva nhoroondo here zvamukuita mwana angobva kumusha muzera saka isusu nelife yatinozivanora pamuzera eji yake haikuratidza kuti angazvikwanisi saka dada anogara timutreke atoke kuri toenda naye kuchipatara nokansepano tigara papa zvamuseni angazvikwanisi uziva seizvinoita sei ese vawane zvirwere cheHIV/AIDS so assistance yamunopa vana mukutreka yakamira sei tinovabatsira nekanseling nakira kugara nevabereki vako uri pai uri pamwe paeji iyoyo nezvakaipira kugara muno musenda especially mukasvika muno musenda kupasti 1 usiku mari iripo zvaa chakachaya mwana iye anoa satechimorisa zvese izvo zvakaipira